Zimbabwe is truly led by psychopaths. Azvipere mushe vanhu voshamisa pasocial media vachiona mavideos aiwa yevakomana vekuministry of health vachibuda vataura mashoko ekuti we are doing wonders kumahospitals vachiti macitizens they are happy with the state of our hospitals. Chituko chinaswa nekwavanhu vaya vakatipopota vachiti uyu this minister anorwara chete vachiti pamwe pacho panotoda shamu nokuti these guys vanozviitisa sanamina mashoko atiri kuona kuti aiwa panguva ino maministers anoratidza kujairira vanhu ndokuti vasubscribe turn on the bell icon. Nina pendo exononyora achiti 2.5 women are dying every year giving birth and the government says everything is okay. It says it is not a dire situation. More than 3,000 Zimbabwean women die from breast cancer because there are no radiotherapy machines, and yet the government says everything is okay. It says it is not a dire situation. Public central hospitals do not even have painkillers, and the government says everything is okay. It says it is not a dire situation. What a bunch of psychopaths. Mashoko ati kuna they are firing the government. Kuna vana George Charambao vari kuuya vachisaidira vachiti straight from the responsible minister, not from the irresponsible motormouth. We have been doing wonders under the prevailing circumstances. Our people know better. Ameno vanhu vari kurewa nana George Charamba nana minister vehealth vari vachiti aiwa kubvira 2018 the second republic ichipinda aiwa taita zvedavado vachiti macitizens ari kufara nemaservice provisions ari kuita muzvipatara. Ndinotonga kuti which citizens, but chinosurprise vanhu ndechekuti ivo izvezvi vana Chabangu vakaonekwa aiwa varwara kuIPU uko vakatoonekwa kunzi havana kumbodzoka kuno kunyika yeZimbabwe vatonosika treatment iko because vaiziva the situation yakanga irimo munyika yeZimbabwe. Zvitiko zvinyatso kuonekwa kunzi these guys they are real hypocrites and they are against humanity. Tudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko chimena comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.